pavakapinda natenda ibito yangu asina kusimba kweli. Yes, kunyangara kanyangara zvake kumeso. It's not a problem. Don't makuta by nature ndozvavari. It's not my fault. And even though vakadakutasa kuna munangagwa kunyangara kwaakaita, you can actually take it face. Hakuna muZimbabwe ane face yakadaro. Wadakutarisa nakembo mohadi, vanonzi maZimbabwe patokatarisa face unoti hadi face no. MaZimbabwe ndo kunyangara kwapakaita. Hakuna muZimbabwe akanyangara kudaro. Andidika. Ndo vacho vane power ivava vakanyatsovatarisa. Vamwe vacho vakapedzera vaita matumbu, vamwe ndobva vaita edzi dzave mumini. Ndobva vadi unongona timbo racho. Vane umwe utsinye huserious huri natural huri mavari. Wakaona Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. EZimbabwe ndadzoka zvekare. This guest manje anetsa panapa and it was by public demand. Vanhu kuti aiwa tinonga idzoke nyaya yacho imboenderera kumberi imbodidi. Saka ndadzoka futi kuti mungoita se mungozvinzwira mega inozwa kuti ina handinyanyo kutaurisa kana ndine munhu anenge achitaura something kana kuti guest achitaura something. Ndochazompa time, ndochazompa flow because inini ndakaona kuti ndikanyanya kubvunza zvakawanda muzoti kule ndanotaurisa. Saka ndauti muzvinzwire mega but ndisati ndaningirikira ndabata phone calls acho anopisa regeza ngogara ndakukuzivisa kana uri South Africa uchida register company vavhurwa FNB business account zviri easy zvinoitwa nemunhu anonzi Owen education research ane number dzadaisa pa screen up. No work permit, no start permit, no problem. Education research ya Owen is the solution. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Zvinhu zvako zvinozotanga kutokufambira zvakutoitika zvega ipapapa. Saka number dzandakuisira ndokuti kugara waita se wabata Owen akuvhurira. Usaswera kuchivironza una bank account mu South Africa, yaona company mu South Africa, company registration nenyaya yekuti una permit aiwa zvinogadzirika. Bata Owen pa number dzandakuisira iko zvinezvi. Obva watoitirwa izvezvi so. Yes, Elder, hello. Magadi. Tinofara tinokugamuchira nemufaro madzoka. Ndadzoka futi kako tinogara tiripo kana ndokuda kwenhamo yatinayo. Ichokwadi. Saka vakuru vedu vakati ukaona munhu achiwana kazhinji hope kurara rugare nokuda kwekuti vasina rugare havawani nguva yekurara. Ichokwadi. Chinofadza chipa kurara kwemwana weZimbabwe, whether uri muZimbabwe kana kuti uri mudiaspora kana kuti unyatsoziva kuti kuZimbabwe kwacho the majority of the people vari kumajeri vanhu vasina mhosva. Iwe wakuwana hope, vakunyatsobatwa nehope nengonono wakurara munyika yakadaro. Ichokwadi. Wotizira futi kudiaspora. Kuliet. Yes. Wakamboita here research yokuenda ku prison service of South Africa kunoita find out kuti mumajeri mu South Africa vanhu vekuZimbabwe vakavharirwa mumajeri vakawanda zvakadii? Handina kumboita research yacho. Alright, ndatisiyane kumajeri kunozoita vamwe vanhu vanoti zvichida vazhinji vari kweiko the criminal score. Besides the fact yekuti vanhu vekuZimbabwe vari kudzingwa kunzi chirege kurapwa muzvipatara zvemu for example mu South Africa. Wakamboita here research yekuti vanhu vemuZimbabwe vari kuatenda zvipatara zvemu South Africa kana kuMozambique vakawanda zvakadii? Namba yakawandisa handina kuzoziva exactly mafigures but ndo saka zvimwe zvakutodzingisa zvekuti vanhu vari kutoanzi makutipedzera mushonga yedu especially here in South Africa. So hakusi kunyepa kuti tiri kupedza mushonga yavo. Ichokwadi chekuti tiri kutopedza zvechokwadi mushonga yavo nokuda kwekuti ukada kutarisa kuti kumushango wedu hatisisina nzvimbo yekuti munhu anogona kuti mudzimai wake kana hanzvadzi yake, sisi vake, tete vake kana mbuya vake varida kubatsirwa vabatsirwe zvakanaka. Vanhu they will choose rather kunozvarira kuMozambique, kuBotswana, but zvikuru sei vanhu vanotageta South Africa. Kunyange vanhu vanyatsoziva kutoti izvezvi vanhu vari kudzingwa, but kunyange vanhu vachinzi vari kudzingwa
But it's not everywhere in South Africa who could Zimbabwe foreigners. Yeah. It's not everywhere. Yeah, that's true. Yes. As I speak right now, you'll find with more than 99.9% health places in South Africa, they are still open for foreigners. And the vazhinji vari kweko kumaZimbabwe. Then my question is, ko ZANU-PF tingati haisi kuzviziva here? Iri kuzviziva. They know everything. Okay. Saka kana vachizviziva chinoita kuti varambe vakanyarara kunge vakapfunda mvura mukanwa. Chikonzero chinogona kunge chiri chii? Chandakaona hangu kutaura chokwadi inini inyaya yekutoshaya hanya nevanhu bhosi kana zvipatara zvacho havatovakika zvedu kana kumaintaina kana kuisawo zvimwe zvinhu zvinyowani muzvipatara zvacho. Ndoona kunge kushaya hanya. Haisi nhau yekuti kushaya hanya. Because kuZANU-PF hakuna vanhu vatinogona kuti these people they are mentally retarded. Zvakare kuZANU-PF hakuna vanhu vatinogona kuti titi hakusi kuri kushaya vanhu vakadzidza. kuZANU-PF kuri kutone vamwe vanhu vakadzidza zvakanyanya kudarika isusu. Ichokwadi ichocho. kuZANU-PF kune vanhu vafamba nyika dzine budiriro dzakanyanya, kwete kuti dzakabudirira chete, kune nyika zhinji dzavakaona dzakange dzisina chinhu nhasi uno dzaanyika dzabudirira zhinji kwazvo. Dzimwe dzenyika idzodzo vanhu veZANU-PF varotoenda kutonoviga mari ikoko. Yeah. kuZANU-PF kune vanhu vakawanda vakasvinura zvokuti vanonyatsodzwisisa kuti nyika yekwakati percentage yeupfumi hweko neclimate yeko yakabitwa neZimbabwe zviri legendary, zviri more than maybe probably 60 to 70% or 80%. Yeti nyika idzodzo dzatinobita paclimate nepamaresources dzaane upfumi neupenyu hwakanaka kumacitizens nehurumende kudarika nyika yeZimbabwe by far. Uye kuZANU-PF vanonyatsoziziva kuti haisi nhau yemasanctions, nekuda kwokuti hakuna sanctions riri muZimbabwe sanction racho ravanaro veZANU-PF in particular is not even close to 5% compared to sanction rakarwadziswa Ian Smith kuveRhodesia, because sanction reRhodesia rairwadza, but they managed to do even more. Ndopa vakatotanga kutowedzera kuvaka railway line vachitenga ndege. muZimbabwe makatanga kumanufacture motikari nguva masanctions akanga ari too strong. Then vakakwanisa kuva one of the largest gold reserves zvokuti by 1979 muZimbabwe tatane 12,800 tons dzegoridhe kureserve bank. Vakomana veZANU-PF pavakapinda mupower handizivi kuti goridhe iroro rakaendepi. Hatisi kutaura goridhe ravakazochera from 1980 to 2025 for these 45 years. Handizivi kuti how many tons. Alright, ndatiti vakatadza kuchera goridhe for the last 45 years. 12,800 tons dzegoridhe. The second one yakanga ine goridhe raitevera yakanga iri United States, yakanga ine about 11 point something thousand yekuAmerica. Goridhe rekuAmerica ratowedzera, isusu hatisisi. Ndobvunza mubvunzo kuti 12,800 tons dzakatakurwa netege here, dzakatakurwa nezvitima here, dzakatakurwa nemagonyeti here. Yeah. Mwana weZimbabwe is not allowed to know that. Inini ndonzi nyarara. Saka inini now iripo, people they accuse me of being xenophobic. Anditinga. Kuti mabumbo mabwidi.
ndakacherechedza kuti what is the root cause izvinhu zvese ndobva ndaona kuti iZANU-PF. Vanoti no, it cannot be only ZANU-PF. Who is ZANU-PF? Pandakadiscover kuti the current ZANU-PF vazhinji vanongofungidzira kuti iZANU yakaenda kuhondo. Ndobva ndaona kuti no, ZANU yekuenda kuhondo yakaparara, vakanga vakasara vese vakateererwa one by one. ZANU yatiinayo ndeye mabranda, ndeye mabumbwa, mabwidi, machawa. Machawa ane ma2 sectors, ane mabumbwa ekuZANU nemabwidi ekuMalawi. But rudzi rumwe chete vanonzi machawa. Ndobva ndaona kuti nhasi iwewe kuleti dai wanga uri muvhangeri, ukaenda kuMalawi wakanoparidza vhangeri rekuti tendeuka hendi kudenga. If you do the same message kuZANU, your results will become the same kuti you will be shocked with these people. Kunyange wakabvuma kuti tatendeuka tamuna matatada kwenda kudenga, within a short period vanozokubvunza kuti pakunamata kwatiri kuita made kuti tinamate munamato wekuti toda kuenda kuZimbabwe. These people, they are more interested in going to Zimbabwe. Urkunzwa pfuura kuenda kudenga. Do you hear what I'm saying? Ndikupanzwa. Munhu wechibranda, munhu wechipumbwa anotoona kuti zvitori nanatadze kuenda kudenga but akwanise kuenda kuZimbabwe. They love Zimbabwe so much. Ndoda kuti ndikubvunze mubvunzo wekuti wokoshumwa. I wish one day Tizobeta had to talk naye tiri pafoni. Titaure his upbringing. Aditika. Wopo chimwono kuti chimwono hachisi chishona mubranda. He is more interested in the affairs of Zimbabwe more than his own country. Paanorumbidza nyika yake panhau yepruya nekuti pamazuva akafa Blessing musikana webranda wekupondwa uyu, ane zvaakataura pekuti Lawes kumusha kwavo vachiti he munhu akaurayiwa he achazotambwa wati achashereketerwa pane mudhara akabva Lawes akauya muZimbabwe. Kana vachitaura nhau yeZimbabwe vanotoona kutoti Zimbabwe is their second republic to the extent yekuti nhasi muZimbabwe memu kutongonyara, otherwise inogona kungofuma yakatodzi Malawi kana kuti Zambia, because already the outlook ye-interior governance irimo ndeyechibranda haisi yechiZimbabwe. Toda kuti titaurane chokwadi chinobvadza pano. Iwewe Zimbabwe wakaenda kujeri, you will never come out alive. Iwewe muZimbabwe wakaenda kujeri, haudzoki uchirarama wakararama, unofa. But mubranda yakaenda kujeri rimwe chete anodzoka ari mupenyu. Toda kutaurirana chokwadi panapa. Jerry, even with justice system, the same justice system, Anditika, yakatonga maZimbabwe ese is the same justice. Yakaitwa pass through vanhu vechibranda. I think I once gave a list. Tomorrow mshakupa futi a list. Ye hierarchy yevanhu vari kupolice. Their names. Vari kujudicial. Vari kupolice, vari kuarmy, vari kumasections akasiyana egovernment. Kuti muone kuti isusu hatisisina scheduled. We don't have Zimbabwe. Right now, I would like to tell you something, Chiti. Suruman Chimbetu, he is now
the Minister of Prisons and Correctional Services. You know that? That's good. Okay. If you look into the details, you'll find that Arisilat. It's a setup. They were. Yeah. So you find that baba vake vakanzi muveterini vasina kuenda kunorwa huku. Simon Chimbeto iye akanojoina army kunotrain mugore ra1999 paitwa beef up nawe masoja kufanira kuenda kuDRC. But hondo yakazodonha DRC pakufa kwa this bastard in the year in 2000. Right, pavanhu vaifanira kuenda kuDRC, he was screened out. Okay. Vainzi vaindi vanofira kuhondo, most of them Zimbabwe. Nazvino vanhu vakafa vakaperera kuDRC. Ukabvunza iwe kuti tipeiwo official number avakuudze. As we speaking right now, Zimbabwe yacho yakabhadharwa neDRC. Mari iyoyo haina kumboenda kumasoja akaenda kuhondo. Chiwenga nhasi ari kunze guruguru muchikunda uyu. Muchikunda uyu handiti akusi kutuka kana chiti muchikunda handiti ndokutaura rudzi rwake. Because mai vake vanonzi Koni. Handiti. Oh, right. Ndeatete vedu kwachirima mungongo kwaseke. Ndio amai vakuyi vamunoti Constantine Kufeya. Muchikunda is not a Zimbabwe. Mukuhuriwa aika nekuti mwana wechihure nekuti akahura akati nomuzati tete vedu akahura nditete vedu ndo vakahura nemuchikunda imi munoti mune rudzi naye here michiwenga tinge tichingonzwa bonongonzi chiwenga tokatati maybe it's Shona name like ndati mai vake vanonzi Koni nditete wedu mai vake vakatofa nekedza uruzvinzwa kwamuri kuti gudoguru muchikunda urubanzo so tatidzokere panhau yeishu yedu isisi tikuti ndati iwe wakaenda nevhangeri uchiti vanhu kumalawi tete ukana yende kudenga, they will rather choose kuenda kuZimbabwe than kuenda kudenga. Ndakakupa example ya Hope Ching'ono kuti Hope Ching'ono aite coverage yezvekumusha kwake anoda zvemuZimbabwe tenda kuna Gambakwe is not a Zimbabwe. Unozwa zvoreve chichawa chichawa aizve iwe une nhamba dzaGambakwe here umbudza kuti Gambakwe uri mudzi nekuti ini ndakataura kumupomera ndinazo ndirayo tinoda kuti iye ambozvidairira chichii chinonzi Gambakwe wobvunza Hope Ching'ono kuti chinonzi Ching'ono chii mutauro rudzii. Then toenda panext kuti since my brother yakauya muZimbabwe, have you ever heard of one occasion yokuti bus kwete kuzara bus kuti bus kwete kuita bus half kuti we had a quarter of a passenger, most buses anogona kutakura 65 or to 70 passengers handezvo. Wakambonzwa rechinzi kwaonekwa a quarter of a bus riri kunze riri kusumuka muHarare kana muBuruwayo revanhu vari kusumuka muZimbabwe kuti tikuenda tiri kudzokera kuZambia tiri kudzokera kuMalawi for Easter holiday or Christmas. Zvota why? Ndinyatsozisa aiwa batika they could be a reason vanenge vakakanganwa kumusha here. No, vanenge vasina kukanganwa kumusha.
because wakaenda muJoburg right now as we are speaking. Yeah. Unoona pamabus terminus akasiyana Cape Town kuDurban. Vamwe vari kutumira mawardrobe, vamwe mafiriji, vamwe matv, vamwe mibhedha, vamwe magumbezi, vamwe madhishi, vamwe mapoto, anything. Anditika? Yeah. Vari kutumira kuZimbabwe. Kuna kumusha. Zimbabweans are very proud nekuda kwokumusha kwavo. Kana mabrand ayawo anototi kuZimbabwe kumusha kwavo. Vamwe vacho, have you never heard of many occasions? Vanhu kuMalawi vamwe vachibvunzwa nepolisi vachiti tiri maZimbabwe. Kotozoita maZimbabwe anoti aiwa uyu asi muZimbabwe ndiwo kuMalawi. Vatokundikana kutaura Chishona chacho neChiNdebele chacho. Yeah. KuZimbabwe vanoona kunge kuZimbabwe kudenga. Then the question is, uyu muchawa uyu Edgar Lungu kuva president wekuZambia. Paakazonzi anonzi Tendai Munyaradzi. Why asina kutsvaga star rekuti rake rechimwe nerechichava obvanzi anonzi Banda Urupiri wekuMalawi? Why specifically akatata kuva kunzi apiwe chitupa chekunzi Zimbabwe? Yeah. I don't know zvangu. I don't know zvangu. I don't know why, but yeah, zvikuita kakumeka sense. Muri kuti vari kutoona kunhingirini sekudenga. Yeah, ndikunyatsoziona. Tunangonesana tikuda the late President Kenneth Kaunda, family yake ine mabusiness in Zimbabwe. Oh. Ana Kaunda vakafira muZimbabwe. Mukadzi waKaunda waKenneth Kaunda anogara kuBorodale. As I'm speaking right now, haagari mumusha wake kuZambia. Aikaka. Ndati mukadzi wake Kenneth Kaunda. Unless kana akatozofa mazuva apera, but they've got properties, they're living good life in Zimbabwe. Then tine mapumbu mama akaberekerwa muZimbabwe. Tine mabwira akaberekerwa muZimbabwe. Anditika? Vane mabank accounts in South Africa everywhere. Vana vavo vanoenda everywhere kuzvikoro kunodhura. They speak good languages. Vamwe vana vana Mugabe vayatozikanwa kuti ibwidi guru. Ukabvunza mabranda vanotokutaurira ivo kuti mumwe wedu Mugabe. Vana vavo vanofamba nema AK47 munyika meme vanorova vanhu nepfuti havasungwe, vanorova mapurisa havasungwe. Iwe unganongedzere mupurisa iwewe kulete muZimbabwe meme ukasaswera wavharirwa mujeri. Aiwa, unosungwa ipapo ya. Uyu ari kufamba nema AK47. Yeah. I thought kuti pamwe anenge achida kushandisa kazve zveauthority kuti baba vangu vanga vambori mukuru wenyika that nigirikine. Vari murudzii, baba vake muBrandai vanoita mukuru wenyika isiri yavo. Iwewe muridzi wenyika kunongedzera munhu nemumwe unoenda kujera hakudzoke. Justice system iri right. Yeah, is right, yeah, baba ipo. Ndakatukwa nemwe mukadzi anonzi Ketina kuti you are very xenophobic. Iwewe uri kuti mabumbwa mabwidi Zimbabwe haina varidzi. I did not know kuti vanhu vakateerera, and people they inboxed me zvakati mukadzi anonzi Ketina ane vana vaviri nemabranda yakasiyana. Right now she is in the United States of America. Ihure remabranda inzenza yemachawa. So they are defending Vanava Kaita Vichichao. So you find that most of the people who are attacking me, Mahure Chibranda. So they are trying to defend the leaders of their children. They are trying to defend the no paunona kuti Chuhure Chavakaita Kunyango Akasiana Nima boyfriend Yawa Napiri. When they look into the eyes of their children, they see the faces of their husbands. So one of the take over the country. Oh.
Avadi kuti chokwadi chitawo. Anditi. I mentioned zvinhu zvechokwadi ini. Ndakakuudza pachokwadi ndikati tenda ibiti is not Zimbabwe. Anditika. Handina kunyepa. Ndakudza kuti mubumbwa muZambia. Ndakakudza kuti ana Prosper Fana zokutupusiwe. Tikutaura zveopposition. It's not Zimbabwe. Ndakakudza kuti Job Scala. Vana Scala ndiri kuZambia ndokwakabva masekuru wake. It is not a false allegation ichokwadi. Ndobva ndakuudza ndakati tenda Nelson Chamisa iye pachake akatotaura kuti I'm very proud of what baba wangu sekuru wangu wakabva kuNyasarad ana Chamisa dzinza ravo riri kuMalawi iye third generation yemabranda. Zvati vataurire kudaro ndikatoona ndatisiyana nazvo izvozvo zvokuti vakabva uko paakaita MP wokuwadzana anditi akatadza kutenga chidhina 1 pete kuvakisa kunyatsoita chinhu chinooneka chaicho chokutogona kuti ichi but pamari yebudget akada kutraya kuvaka chinhu chisina mbobvira chakapera kukuwadzana. Being an MP vari mugovernment of national unity vane 2/3 of the majority panguva yaTsvangirai. Chatinoziva chaakakwanisa kuita which was a success kutangira Mugabe iPad. Andatitaurira nezvakaitika nditi. And akatadza kuunza chinhu of significance for 5 years. Vane majority. Uyu Tsvangirai prime minister ndiye akabata homwe yenyika. Anditi ivo vane 2/3 mugovernment. Havana one law yavakaita amend. Imi muri kutaura kuti vakange vakotsiriswa neuroyi. No, papa sina uroyi. Aiwa ndatitaurira nekuti vakange uroyi hwemabranda aya hwakange hwavavhiringa chaizvo hausi uroyi. Vazhinji vacho they realized when they were within the circle kuti Tsvangirai was only Zimbabwe and ivo vamwe vese pacha. Ndakada kuti ndikubvunza kuti kupwanywa kuri kuitwa dzimba ukamudza vachinzi kuMalawi kwakapwanywa dzimba. No. KokuZambia. No, I have no idea honestly. KokuMozambique. Mozambique no. Unotonzwa dzimba dzakapwanywa nemafloods. Yes. NekuSouth Africa dzimba dzakapwanywa futi nemafloods. KuZimbabwe dzinopazwa nehurumende yemabranda. Ukanobvunza kuti ari kuopareta chikatapira ndiani unoona Madana Mwale Banda P Baba Mapweti. Wakaenda kuCIO, yes, I'm speaking right now. I challenge anybody to Zimbabwe ari kuCIO intelligence. Ataura kuti Juda iwo kunyepa. Kana iwewe kuti one day kana une munhu waunoziva mutume kuRotten Hope unoona kuti ana maPP they just the majority of them are not Zimbabwe branda. Ndipo ndakatoreceiva message chinzi vanhu vaivatanga kubva zvavakasimudzira nyaya yekuti mabumba vaviri vari kutry kuchinja zvitupa. Ndikati hazvina basa kana vakachinja zvitupa vakabanana zvitupa zvakadii. We are going to start from point 0. Hakuna munhu achatorera chitupa mutaundi. Munhu wese anotorera chitupa kumusha. When we change the system, we are going to push back the hands of time into 98. Zvezvo kuti munhu anoita mapurazi 4, 5, 10, 50, 20 mainvestment emakamba nekuti munhu anoita bhiliyoni asachiwenga tobvunza kuti chii chaari kuita chinomupa kuti anzi he is a billionaire. Tokuita vanhu vongoti anonzi tete vana mupofu vanenzi vane mari inotyisa vana opa muchinguru vanoita almost $1 billion United States dollars. Chii chavari kuita muZimbabwe munyika is so broke.
Tosvika kutoita kuziva nditi. Yeah, chokwadi. Kuti aiwa hatisi kuramba kuti vafambe nemotokari dzinodhura. Let them drive. Hatisi kuramba kuti vabhururuke nendege ma-first class. But patozobvunza ndicho kuti inini muri kuwana mari yekubhuruka kuenda kuDubai, kuenda kuAmerica, kuatenda maconference. Muchitadza kuenda pauzumba maramba pfungwa. Hatisi kuti ndavaise tara ikoko. Kugreda zvako roti kuti kuende basi. Havatodi. Vari kuwana mari yekutovaka zvipatara nokugadzira matrust ezvikoro. Mugabe akasiya matrust kuMalawi ekutora mabranda ekupinda muZimbabwe. Mnangagwa akagadzira yake trust yekutora vabumbwa kubva kuZambia kupinda muZimbabwe. Vari kuvaka zvikoro ikoko. At one time, they wanted kuti chichawa chidzidzwe muzvikoro. They wanted it. Right now, mabhuku ari kudzidzwa nevana akanyorwa nana Pig nana, as I'm speaking right now, ekuchikoro. They have dominated everything. These mambaras, these bastards. Iwewe usataure izvo nyarara. Ndiri kuti inini, aiwa. Vana vekuhuriwa mumusha medu isusu hanzvadzi yedu kana tete kana ani akaita chihuri hatidzinge munhu anonzi mundazvarire mumusha. Mwana iye anokura takaenzana tichinzi idyai mundiro mumwe chete, fudzai mombe pamwe chete, tichipfekedzana hembe nebhutsu, tichienda kuzvikoro zvimwe chete, tichifuga mugumbeze rimwe chete, tichitaurwa ngano dzimwe chete, tichitaura mutauro mumwe chete. Ndo advantage yakaitwa nemabranda nemabumbu. Pakunhonga nyama anenge ari mukuru anonzi ngaatange kunhonga nyama. Saka kana bumbwa riri hombe mumazuku imomo, iwe uri number 4, zvinotoreva kuti mabumbwa ese 4 akaberekwa nana tete nana sisi vedu anotanga kunhonga nyama mumusha. Inini mwana womumusha ndigere kutanga kunhonga nyama. Ndakutaura zvinorwadza vanhu. Yeah. Asiriwo makurire edu here. Yeah, ndizvo chazvo. Ndizvo. Anditi mumusha medu zvinonzi mukuru hangaigare pfundo. Chokwadi. But ibumbwa kai. Yeah. Ibwindi kai. Ndo makurire akati vese anachiwenga machukunda vani. Vachitoti tume sisi kunofudza mombe isusu. Pamwe vachitotirwisa kumombe isusu. Vachitotungira kuti zamu ramai ningire. Handizve? Yeah. Kukura vavo. Yeah. Vakura mumusha. They know everything mumusha. But when it comes to governance, vakura, then they start to protect rudzi rwavo. Nekuti vanonyatsoziva kuti vatorwa. Because vanika time yekuti vanobvunzana kuti baba vangu vari kupi, sekuru vangu vari kupi. Wonzi haini makabva kuNyasarande vakauita so vakadai vakadai, muri verudzi rwakati. Nekuda kwekuti takakura tese isusu tinongova respecta. We allow them even to rule us. Ndo pakashira tsoro yese. Ndaitaura nemuzukuru wemabranda 3 days ago. Zvikanzi isusu sekuru vedu, ndakati sekuru huri pano. Zvikanzi baba vazvara mai vedu. Ndikati yes, baba vazvara mai vako iwewe. Baba vako muridzi, zvikanzi baba vangu muZimbabwe. Ndakati mai vako, zvikanzi mai vangu muZimbabwe asi baba vamai vangu mubranda. Ndakati okay, go ahead. Zvikanzi mukureva kuti vachadzokera. Ndakati aiwa, wataura wakati wewe baba vazvara mai vako mubranda nehanzvadzi dzavo handiti dzavakabereka idzodzo handiti mabranda tainoti Zimbabwe. Saka uri kuti vanodzokera kumusha kwavo here. Ndakati handiti vane kumusha here.
zvikanzi havachakuzivi ndikati aiwaka havana 100 years havana 200 years vabva kumusha kwavo kunozikanwa kana vasingakuzivi tinonyora tsamba toendesa kumalawi kuti awe adzi nenge gamuchirai hama dzenyu idzi dzakaberekerwa kuno vane kumusha kwavo munhu kumusha kwake ndakati tine mazimbabwe ari kuberekerwa muno musouth africa kuamerica ko hatiteiwa South African iwe tinovaudza isusu kuti mune kumusha muiwa Zimbabwe. For example, inini mwana wangu inini mukomana inini anonzi Takunda was born here. Ndakamuti inini mwana, how do you feel kuchikora? Nokuti ma South African mazulu anokuti Takunda. Unoda here zita rechirungu. Zvikati no baba, I don't want. Ndakati how do you feel uchinzi Takunda? Zvikati munhu wese anoziva kuti ndinonzi Takunda handitodi rimwe zita ndoda iro. Ndichitonzwa mazulu ndakasvika pachikova Takunda. Vamwe vanoti Takunda, vamwe vanoti Takunda, vamwe vanoti kudii matsananguro vanenge vachiita. Pachikorepa. Ndobva ndamubvunza chida kutesta his mind zvikanzi inini baba ndiri muZimbabwe. Inini kana akataura Zulu anotaura fluent South African Zulu, anotaura Afrikaans. Ndikutaura mwana wangu inini anotaura kuti baba uyu munhu uyu is not a real South African munhu akauya Zulu yake uyu anotaura Zulu yerudzi rwechichangano anotaura Zulu but muXhosa anotaura Chivenda anotaura chiXhosa munhu akataura kunyange Zulu yakaita sei kana Xhosa yakaita sei ane accent anondoita kuti dedi uyu ndiwe rudzi rwakati uyu ndiwe rudzi rwakati ndikutaura mwana wangu ini anondoita kuti dedi uyu ndiwe rudzi rwakati uyu ndiwe rudzi rwakati anditi but vanotaura kuti isusu tiri mumaZimbabwe tine kumusha kwedu muno mahosi medu anditika so why is it mabranda vana macheso ane nzeve akaipa yekuti kumuzi kwati vana Zakaria vana Zamvera you can name them all. Why is it that vanorerukirwa kunoita show ku South Africa many times ku Mozambique ku Europe kumusha kwavo vanokuvengerei? I don't know. I don't know. Ndinokumbira umbobvunzawo macheso kuti umbobvunza iwo kuti macheso wakanoita mashows kuMalawi how many times? Yeah. Umbovabvunzawo kuti wakambonodyira here Christmas or Easter. Not only him, a lot of them vechinyasa vechibrana. Vana Tendai Biti vaye kana ana Chamisa kuti Chamisa sekuru wako akabva wakambenda here kunoona kudzinza. Azvakaipa here kubvunza? Hazvina kuipa. Ungobvunza Jobhos kana kuti unotaura kuti iwe ubonini kwagutu ko kwakaberekwa sekuru uri kutaura nezvako kwakaitwa sei kumusha kwasekuru wako? Kuti sikala unomfunza kuti chindevere zvaita zvipinda mubrain dzako all along ndozvandachifunga. Saka tiri kukuudza kuti wakaenda ku-opposition maleaders acho ndanoti Zimbabwe, ukaenda kuZANU-PF maleaders ariko unongwana 1 or 2 or 3 vacho variko they are suppressed. Vari kuzvinzwa zvandiri kutaura right now. Hello?
Yeah, that's true. So ndakaudza vanhu the history of ZANU-PF, how it was hijacked. Yeah. Anditeka. Ndakatsanangurira vanhu zvakanaka kuti bwidi guru Hastings Banda nebumbwa guru Kaunda Kennedy na Julius Nyerere machawa mamwe chete Julius Nyerere kutonga kuTanzania. Oh. Anditi ZANU yanzi yakatwa fabricated from TANU. Oh. Tanzania African National Union. Ndobva vachinja paipo kanzi Tanzania yakabva vangoti Zimbabwe. Nei. Aish. Ukurasika pa. Mafigures angari pana report takaurana na Herbert Chitepo. Vanga vari ngori ma-instruments so that to be cleared to pave way yekuitira kuti mabumbwa vaite take over, because Zambia neMalawi vaitwa discharged from the federation 31 December 1963. Nyika idzi maikonomi avo akadonha pasi. Hakuna mborwiwa hondo kuZambia. Nekumala vangonzi koi nyika idzi. Oh yeah, that's true. Hakuna mborwiwa kwakarwiwa hondo kuZimbabwe. Why kuZimbabwe? Because nyika yeyi it was feeding the United Kingdom. Oh. Chaita kuti Zambia isafide UK, chaita kuti Zambia isafide UK chi. Nyika idzo dzedze dzakadhakwa kuna chinhu. It's because you guys are sometimes hamuna mukana wekufamba. Bvunzai matrake driver. Imboita call kuti matrake driver tikumbira imboita call. Imbokumbira matrake driver abeta ndinge. They hearing me. Vambo kufonera vari kuZambia vachitumira mavideo nemapicture nekuMalawi. You find kuti hakuna chinhu. That is why they would rather be Zimbabweans than being Zambians and Malawians. Chavanoziva uku chimozire nekuita mashiripiti, masaramusi nokurumbisa, kuita nyoka dzinorutsa mari nokudidi, zvazara muZimbabwe neng'anga dzese dzinogara sekuru Tasi dzedze. Havasi maZimbabwe manyasaranga aya azarawo mese munana Chitungwiza Rukungu vachiita mashiripiti okudii, vamwe vachitoti vakadzi nevarume vanamirani nokudii. Ndoda kuti ndikubvunza iwe college. KuAmerica hakuna vakadzi vanoita chihure, kana kuChina kana kuBrazil. Variko? Kana kuUK. UK I don't know, but kana kuChina. Wakambonzwa richinzi kuChina vanhu vanamira? No. But ndo nyika dzine chihure kaudarika kwedu. Chokwadi, ndokune chihure chese. Right. Why is it that muZimbabwe vanhu vese vari kunzi vanamira namacases achakawanda, vanhu vacho vese vanonzi vakatora mishonga kune vanhu vechinyasaranga? Is it a mistake? No. Why is it that vanhu vese vanoita zvepolitics vanoita time yekuti vanoenda kun'anga idzi dzechinyasaranga kurombera kuda kuita MP, kuita councillor, kunobata mishonga yekuita mashiripiti kuti munhu aite MP, munhu aite president. Kwete kuti ndoda kuita president nokuti I want to develop this nation. Then you expect vanhu vakanoita kuromba kuti ane chaanokuitira muupenyu. Anenge achida kudriva mota nekuwana mahotel allowance nekukwira ndege nekuwana mahure. That is why anatenda ibiti vaiva. Sorry kune vanhu vanorwara. Pavakapinda anatenda ibiti yangu asina kusimba kweli. Yes, kunyangara zvake kumeso. It's not a problem. Doma kubabaita zvavari. It's not my fault. Even wakada kutasa kuna mnangagwa kunyangara kwaakaita. You can actually say face hakuna muZimbabwe na face yakadaro. Wakada kutasa na Kembo Mohadi, vanonzi maZimbabwe patokatarisa face unoti hadi face no. MaZimbabwe ndo kunyangara kwapakaita. Hakuna muZimbabwe akanyangara kudaro.
andidika ndo vacho vane power ivava vakanyatsovatarisa vamwe vacho vakapedzera vaita matumbu vamwe ndobva vaita edzi dzave mumini ndobva vadii unongona timbo racho vane umwe utsinye huserious huri natural huri mavari wakaona vachikusekera muzimbabwe wakusekera chinhu chanotanga kufunga anofunga kuti this person is a brother and a friend ndo mistake yedu mazimbabwe muzimbabwe nditakashanyirwa the first thing chaunoita kana washanyirwa unopa munhu pekugara you give him a chair unomubvunza kuti une nzara here unomubikira zviri natural matiri kumusha kwavo havada iwe tine marefugee camp here muzimbabwe refugee I don't remember now enda kuzambia kuna HH iko zvinezvi there are Zimbabweans I was there in June kune mazimbabwe arikugara marefugee camp you cannot just walk freely in Olosa unosungwa but mazambians ari kuya muzimbabwe kune one muzambian wakambosungirwa ID passport vari kutotora zvitupa vari kupanana pachavo ndo vakabata kahoma face wakavabvunza vakava especially vana amai vakahurana natete venyu vana mai venyu vana mai guru vanani vanoti zimbabwe haina muridzi ndo vakupreacha that message kuti zimbabwe haina varidzi mabhradha anoti obama akatonga wanabe but tobvunza kuti isusu tokwanisa here kunoita the same thing kumusha kwavo vanobva vati nyararai democracy ndo zvainoita kuti democracy inoti ivo vanofana kutonga medicine akwanise kuita the same kumusha kwavo ndo democracy yacho democracy inoita here kuti iwe kuletu ufambe nemotokari inodhura on the expense yevarombo no ndo democracy yo no ichi kana isiri democracy ichi tingatoti kubhinya chaiko kudzvanya chaiko ndo zviri kwezvi democracy inotendera here kuti munhu anotora nikirini mari yenyika taxpayers man achinza necontract yekunoita masolar nikirini generation project wodya mari vachinflata vachivaka nikirini road vachinoodha mabhazi kuti nyika inonze kunohodha mabhazi hurumende kunohodha mabhazi kuti vanhu vachienda hakuna mabasa ekuti vanhu vanogona kushumira mabhazi ava vanotengera vanhu mabhazi ekuti vakwire mabhazi vachienda ku nyika isina zvipatara isina mabasa acho Mugabe akavaka National Sports Stadium akaudzwa naSmith don't use this money to build National Sports Stadium vaka industry akateerera here kubranda ndikubvunza no arati brother charakagona rakatoenda kunotora mapurazi akawanda ichiisa musitara unotora mapurazi unoona nhafu yacho yekunyatsoona kuti utsinye uri kuitwa nemunhu anonyatsoona kuti nyika haisi yake ikona zvitakuzongozvitaura ana Mnangagwa akatora mapurazi akawanda ikona zvitakuzvitaura kuti hatina rudzi naye vana vakarwa pazvigaro ari kudii nemahuri vachivakira dzimba but hazvibatsire because generation yangu ndaiudza chokwadi yesterday kumpumalanga tikutaura zvayesterday mazimbabwe kune kambani inonzi SG Co yakatenga another premise of land saka pane simbi dzakawanda saka yakainvaita vanhu kuti simbi idzi dzinobaya matraka ako vanhu tora simbi dzese dziripo mutengese standard bite mari papane mazimbabwe nevanhu vokumalanga vanhu vekuzimbabwe vakarealiza kuti vanhu ava ndovakatikonzera shit and habvuko kuzimbabwe vaivatuka vachiwanza kuti imi mabumbwa mabwiri for the first time andiko ini kumalanga vanhu vakanditumira mavoice message vakati kuno these guys they are now ready ndinotumirwa mamessage kuti kuzimbabwe now but mazimbabweans they are now ready they want their land back
vasina kuitirwa kutsinye vanhu vokuzimbabwe they are so vane hospitality isingaiti but vakaitirwa kutsinye they are now scattered everywhere. Ndoda kuti iwewe uende kuleti kana ufonere kuzimbabwe consulate ubvunze kuti vanhu variko ikoko vari kurepresenta zimbabwe anapiri upiri uzimbabweni wacho wakawana. There was this other guy taura shika chiti Zimbabwe is not a banana republic. Accent yake netoni yake is not even born in Zimbabwe. Amene kumbwa re kuZambia. Yeah. I remember. Akutoinyanyisa kuti vanhu vachifa mazimbabweni kuno imimo muri kuti dzinga kunyika kwedu kune 8 maSouth Africans vakasungwa. Amene kana vakazorwisa. But here we are in millions in diaspora. So unoyazoona kuti these people they are provoking kuti mazimbabwe nyangwe makatiza munyika imo mofana munofira kunze so that they take over that nation. Already vari kutoti vakaitora kanyika. So this is not kuti opposition political party tazviona. Recently Chamisa, I don't know who was interviewing him, zvakanzanchana kuita zvepolitical party dada kuita something like a revolution yekubatanidza vanhu. He was asked one simple question. Zvamataura tazvinzwa vaChamisa, asi zvamunoda kuita inini munoda kubvisa ZANU-PF through a vote here. Akaita miscalculate that question. Ndobva ataura akati so the question is ku revolution inoita zvekuvhota kana kuti zvehondo. Revolution inenge yatongo yehondo because haina nigirikini haina ma-structures ekuti president chinchi haina. So saka kana aitaura kuti kuvhota zvero kuti he is confused. Akabva nevanhu muMDC Alliance akapinda nevanhu muCCC akabva imomo akaenda nanoStella sokada kuita zveblue movement pavakatesta temperature vanoti vanhu havachapa ndobvaita chimwe chaita chotangira ipapo iri kudidididi mazuva akati ndobva vanoti vanhu havachapa. When the people they are no longer interested. Wakatasa macomments paFacebook kudhara Chamisa takaposta, you would find with 99.9% of the messages they would approve you. Now the story is totally different. Kusara kwave chibumbwa chetoonekwa chimhanya pamaplatform ipapo veridzo rwake vechichaonekwa chimudifferent. But now people they know who he is. Kuti ZANU-PF mwana webumbwa. There's nothing chokuti Chamisa anogona kutaura chakaipa pamusoro peZANU-PF. Even in the history, pane pawakambonyatsonzwa here iwe Chamisa achitaura chinhu chakaipa pamusoro peZANU-PF. Nyangoti chinonigirika. Vanongoti ndavabve ngavabve hakuna anonyatsotaura kuti ichi chinichi. Hakuna. Because they are one. Shaman, kuleti. Isusu takambohura wese. Handigone kutuka hure randakamborata naro. Zviri deeper nokuti apfutseki iwewe uri Ibrahim. But hure, but I cannot even speak deeper than that. Naro hure racho kunyange rakandituka sei. Arimbofara kandituka deeper because unoziva kuti we have done something more secret nemunhu. Ndo affair iri pakati peZANU-PF neCCC. They cannot go to certain extremes. Zvero kuti vane relationship iri deeper, iri very secret, intimate relationship between ZANU-PF and CCC. Ukambonzwa munhu wani weleader wekuCCC anoti ngatitore pfuti tirwise ZANU-PF. No, kuna mutauro zvepfuti boko. Wamutanga kutaura kuti isusu hatidi hondo toda runyararo. Wamutanga kuti hatidi kuuraisa vanhu vanenge vachiti hatidi kuuraisa vanenge vachitaura madzibaba avo, mabrother.
Muzi vanhu ngataureka kuti tora demo unorwa baba wako nedemo. Yeah. Kunyangwe makanisana sei munozoti paukama. Saka maZimbabwe ndazviziva. Iko nezvokaenda kuna nauzumba marapa pfungwa kana kubhinga, hakuna munhu ane radio, hakuna munhu ane foni, munhu akaona WhatsApp, anotoshandisika mukore uno. As we are speaking right now, havana radio, havana mafoni. Zimbabwe meni vacho vari kuvarepresenta vane maproperties everywhere, vanofamba netegi, vane zvinorwadza, so it's so painful. Zvinoita sezvinonzi kuZimbabwe maramba pfungwa it's 500 kilometers away, or it's 1000 kilometers nepabhinga. Mabungwa nemabranda ndo kana vakuenda ikoko vanoenda nevanhu vanenge vakatakura vanhu machicken vopa vanhu nemadrink ikoko zvimamerienda zvezve, kupfekedzisa vanhu matshirt ini vodya mari yese mabungwa. Voendesa mamwe mabranda yavana macheso vachiridza magitari ikokoko vachididi vachitamba vosvetuka vanhu vofaraka. For havazive kanikweni kuti what is life. You can't blame our people. Yeah. Vachinzori kubuda paredhiyo paZBC nekunana National FM emabranda vachitambiswa zvigure bona zvakunotamba nekuHeroes Eka kwakavigwa uyu wekuzesa ane mbiri yekudzimira vanhu magetsi kuitwa hero. I don't know how Zimbabwe do they feel vachitora kuti CEO wecompany yeparastate government akaitwa ehero kuti sezvinonzi akamboudza magetsi munyika. Uhero hwake huri pa vakungokandana ikoko kuHeroes mabrand. Matitazvifunga tiri kuchiparadza kachiHeroes yekachina. Vanocherwa vari mumabhonzo momo. Toda kufukunura. Kana uri Zimbabwe unovigwa kumusha kwako, kana uri mubranda unovigwa futi kupi. Ana Mugabe tichafukunura vane kumusha. Tikasafukunura makuva avo, these people they will start to regenerate. Vanoononga idambe. We are not going to make those mistakes. Munhu anofukunurwa baba. Hello? Yeah. Dati ende mabranda mavigirwa avaitwa mune dzimwe nzvimbo mara totoza kumakuva kwekwe apa paivigwa mabranda badi tinofukunura zvese zviro. Our land is more important to use it for more other important things. Tikufukunura zvimakuva zvino. Isusu tineedu makuva evana hatisi kubhadhara tax mutero wokuti vana vedu vari kuMozambique we've got thousands. Vanowari vakambonzwa vachinzi vakafukunurwa. MuZimbabwe tine short of land yekuti tingatadze kunofukunura makuva vakafira kuMozambique kuti vari buried Zimbabwe. No. Muritaura kuti mari yekutenga mahelicopter yakawanikwa yekutenga kukanza mahelicopter anonzi maambulance asingashandi Zimbabwe yakawanikwa. But mari yekunofukunura mamarinda for 45 years yakashaya. Yeah, pakaipa. Mari yakawanikwa yekutengera Mugabe zikofini rinotyisa rinonzi rine firiji nemabhatiri rokuti chitunha chake chinogara for 100 years 200 chichiri chishanda chitunha chakachengetwa. But mari yekuno yeye ivarwi vehondo vane Zimbabwe yakashaya. Aiwa Mugabe ngaanovigwa kune bwidi guru iri Hastings kaMuzibanda musha kwake. Ndikuzvitaura izvozvo nhasi. Yeah. Vana vaMugabe hatisi kuda kuvaona muZimbabwe, vana venyoka. Vana Mnangagwa ndavaite yese vari kunyangwa vakadii vakachera vakaba vakadii, but kana hondo yataka kunyangwe vakatizira kuDubai, kunyangwe vakatizira pasi pemvura kuChina tichateverana chete. Tikuzvitaura izvi nhasi because of technology. Iko zvino hakuna munhu kwaanogona kutizira pasi pezuva zvaida chinyakare, not now.
kunyange vakaba mari vakatransfera maakaunti vakaita maghost names vakave nemanationality api kana vari vapenyu kunyange vane mahure neshamwari kwavakaisa maakaunti avo vakaviga kana vari vapenyu chete mahure neshamwari dzavo hakuna chinhu chichavanzika. Zvavakaba it is a waste of time. Ndokukuudza nhasi hakuna kwekutizira pasi pezuva. Nyika iye ichasimuka iyi Zimbabwe ndio nyika ichasimuka zuva rakacheka nyika. Mabumbwa nemabwidi varipo. Nawo mabumbwa anotoziva kuti nyika ichasimuka. Kunyange vakaipamba that is suspicion yekuti pachaitika munhu one achasimudza musoro akasimudza musoro Zimbabwe yese inosimudza musoro. Ndimi kavacho kamaleaders vapanhaimana kule ndimi watoda kuti mucontrol nyika ndeyenyu. You were supposed to be in the state owned in green studios dziri kubroadcastira nyika but uri mudondo iwe. Mabrand aya ndio ariko ana Shugeta nananu vakagara kuZimbabwe vachinzi they are running the green statement. You are those leaders. Zimbabwe ine vanhu vakadzidza vakachenjera asi kutaura zvemabwida mabwida asi maZimbabwe ava vacheka politics. Toda kuti ana Hoposhi muono vaite politics dzemushango avo nanagambakwe nemamwe mabrandi ainanatamisa vachiti sitada kudzokera kumushango wedu hende tinovaka mushango wedu sezvatimwe kwesisu tiri kukokorodza nemaZimbabwe kuti hende kwedu ivo ndavaitawo futi musangano. Nana Macheso ndavaite musangano kuti taremo nezvigure izvi kada kunoenda kumushango wedu tinotambira zvigure kumushango wedu nehuroi hwedu kana vachidzokera toda kuti vadzokere netswanda dzemishonga yavo nenyoka dzavo haiwa kani ndavatakure nemaguchi avo nenhava dzavo dzemashiripiti vanoita kunyasara nokuzambia kukafuwe. Zimbabwe those things are going to be banned. Hautambe chigure hauite mashiripiti unanga neuroi wangoita chete tatototi manje kati ada kuzoti vati sekuru nambuya wako diwani ndokuti hadzisi tsika dzedu idzi. Tetoda kutoda DNA test kuti iwewe manje takutotsvaga DNA uri ukupi. Ndova zviri hatisi kuti these people they will be totally banned. But for a foreseeable future, once there is a government change or a transitional government, Zambia and Malawi, I think they shall be banned for certain years. Panogona kutoshaiwa kuva nema-diplomatic relationship between those two countries because those they done more damage to our country. Zviri normal. Hamusati mamunzwa kuti nyika ikwakati yakati ichikidza nenyika ikwakati. As normal. Ichokwadi izvo. Unonzwa North and South Korea hazvionani but rudzi rumwe chete. Kuma-Arab unonzwa chinzi nyika yakati nenyika but marudzi mamwe chete. Zvino ava rudzi rwavo rudzi rwavo rwemachava runoenda uko kumazairi uko nekunana Kinyo. They're not supposed to come to this side. It was only because of the Federation of Rhodesia. Ava vane rudzi rwavo rwemakwasha saka kutsvana mari dzavo dzakafanana ava vanokwasha zepachamen kunana pachamen futi kuZambia kune mari dzavo dzimwe chete. Haunazwa bumbwa iri parakaenda kuMalawi kune vakadzi vaita pamagare I think you saw that video richitambirwa uko richitaura chichava iko kubumbwa rakati vanhu vekuZimbabwe nevekuMalawi hanzi tiri vanhu vamwe chete vaireva ivo vana vavo vakaberekerwa muZimbabwe kwete isusu. Varipo vakamuzwa naHopo chimwono nanagambagwa vachiti ari kunyepa munangano vaifara kakuti pa vamwe vava. Hauna kuona here uyu Machesa akatorwa picture ana Gambagwa anonzani iri umerefu Hopo chimwono vanozivana pachavo.
Ivi migipi munenge muchingoti hatiri pamwe chete, ivo pachavo vanozivana. Kana wakataura iwe anything as long as you are Zimbabwean, they will suppress it. Ikaka avanga promote iwewe kana utori enemy. Saka ndachitaura ndikutaura ndichinzwisa kuti they are enemy. Kwete kuti ndakauraya mubranda ine mubida nekuda kwekuti vanoti hatifanirwe kuziva, tofanira kugara tiri murima. Zvino hatingagare murima nekusingaperi. Panoitika mwenje, panoitika mheni inopenya pakati peusiku hwakadzika, panoitika mheni inopenya yekuti munokwanisa kuona surrounding kuti vamwana tiri pakati. That lightening you, that midnight lightening you, ndo inotiratidza kuti we are in the wrong direction. Ndo patiri. They were so yet to keep us in darkness, but that midnight lightening flash ndo yatiratidza kuti vanhu vatina ava havasi vamwe vedu. It's a midnight lightening. Ndo patave tapenyerwa. Munhu wese utaura chitaka tisiri kuzviona but tiri suspicious. Vanhu vachinga kuti Juda zvechokwadi pakati apa. Yesu anarusika kuti zveshuwa Juda pakati apa. Zveshuwa Juda vana. Munhu wese akuzvo vakapara mhosva dzokuti mandevere ikono kune mandevere akawanda asati aziva kuti vanhu vakavauraya hatisiri ndiwa mabuku. Tine mashoni akawanda asiri kuziva kuti paurayiwa mashoni slip vanhu vazhinji vakavaponda. Vanga vari vechibumwa vachingoti mandevere akatumirwa ikoko. Nanasi vazhinji havazivi. 45 years is a long way. It's a half a century. Ndikuti kulete bvunzaiwe anybody wekuZANU-PF 12,800 tons dzekurodhisha kwete dzavakamaina dzegoridhe dzakaendepi? Hadzingashaikwe kana hatingashayiwe record yemafambiro akaita that gold. Hatisi kutaura dzavakamaina nhasi, tiri kutaura dzavakainherita 12,800 tons dziri on record dzakaendepi? Pane nyaya shu. Ndotitangire ipapo kuti vakomana muchitora nyika muna 1980 kureserve bank kwaune 12,800 tons of gold. Goridhe rakaenda kupi? Tisati tamboenda kwese kwekuti Zimbabwe independence vachidedza mamamikirina naBob Marley makaratu kuti uye muri dzengoma magitara naBob Marley andakauya 1980. Nerudzi naye Bob Marley. Vatora makaratu ekunana Jamaica. Vanhu vakafara kuti Bob Marley auya Zimbabwe anditi. Ngaimba nzvimbo ine Zimbabwe Liberation anditi. Vanotora vanhu vanoputa mbanjo. Voratira zvinhu zvokuti vanotora vanhu vakafara vakadini vakaenda kumufaro usikidze kumatemba. Ndati 12,800 tons of gold dzakaenda kupi? Ndatitangire ipapo. Tisati tambobata kumwe kwese kwekuti corruption yazodii mari yemadiamonds ekwachiyadzwa. Ndatitangire pa 12,800 tons of gold ishoma haro according to capacity muZimbabwe, but tinozo 12,800 tons of gold dzakaenda kupi? Dzakabuda sei muReserve Bank? Chokwadi. Usiku here, masikati here, mangwana kuseni here, ndivanani vakanga varipo verudzi hupi? That is where you shall find the enemies of Zimbabwe. Haufi wakada kuona pumbwa nepwidi futi muupenyu wako. But as long as usati waziva kuti ndivanani vakenge vakamira on those 12,800 tons of gold dzekuReserve Bank,
unogona when you look kubumbwa nekwedu unogona kufunzira kuti there is just a difference yekungoti vanhu vakangomalawi vakangopinda muzimbabwe but when you know kuti who were the people vakaitwa hand over the reserve bank in 12,800 tons ndopauchaona kuti rudziro yaruna kunaka kana vachipinda munyika vatenderei kuita zvimwe zvinhu but zvimwe zvinhu havafanira kutowanikwa ikoko vakaipisisa kwazvo iwewo kana uchida kuvaregerera varegerere zvangofanana nekuti ndatitangire kuti inini jesu regererai satani panepo wakambonzwa chinzi jesu akaregerera satani bana ko bhaibheri hariti here dai vavengi venyu rinodaro haridaro rinodaro ko iye satani pane paakamboendere kuna jesu akanoti sorry jesu ndakukanganisirani bana why satani asina mbobvira akati I'm so sorry to you Jesus the son of God ndakuitira izvi zvese hatina handiti for 45 years pane pawakanzwa RZNU-PF payakaenda kuvanhu kuti we are sorry takuuraisani bana so vane spirit ya satani saka pandoti vanhu veZNU-PF masatanist vamwe vanhu voti vanoenda kuchechi ndendishinyepa ayo pane munhu here weZNU-PF akambouya akati ndakanya ndakaba mari nemombe dzise zvakaita Zakio ine ndatendeuka ndadzoka uye zvinhu zvenyu pana kana one ko kune vari kuopposition vakaba nevanhu veZNU-PF kune here wani wamakanzwa imwe akati inini ndakambofuririrana nevanhu veZNU-PF ndiri kuopposition ndakabazve ndadzosa ndaona kutambudzika kwevanhu ariko here wani hapana but havako here vakaba nevanhu veZNU-PF vakazara varipo chinovatadzisa kudzosa zvisiri zvavo zvavanozoti vakazviwana nekusarurama chii